vakomana panapa voya vachiunita Blessed Geza aiwana Advocate Nelson Chamisa. Panapa we saw muma interviews aya akaitwa cover up namuhlanga Geza achirespecta Advocate Nelson Chamisa. Panapa vanhu vaya vachidismissa mashoko vachiti aiwa Advocate Nelson Chamisa is not the face of opposition. Mashoko panapa vanhu vanoya vachianalyze vachiti muchiona Geza chaiye ari kukonzeresa chamupirigori aiwa muthe regime panapa achirespecta Chamisa. How many times are you supposed to respect Chamisa? Sana bana mashoko amulanyirwa pana mdombo subscribe wala icon on the bell icon. Tipina pana papa hedo ye X pana pa yamuri kuona yako mana Isaac kuseka no komenda opposition politics and the regime amulanyirwa chiti if you say Chamisa is not the face of opposition then who is? If Geza himself is a high respect for Chamisa, why should we listen to some self-appointed analysts trying to discredit Chamisa? If Chamisa is corrupt, show us the evidence. Otherwise, mere hatred for Nero is not work. We will not work. Thomas Kwanamda talk about no command chit aiwa. We am chivenka Advocate Nelson Chamisa mchiti corruption nawo dzema bulletproof vehicles mujapa na pamtsara nawo dzana ma allies Advocate Nelson Chamisa vanafadza email mchati aiwa they are involved mune corruption iri kama the RSBD. Panapa vakomana vari kuti tipe evidence. Kana matipa evidence then mochizotudza kuti why is it mukomana anonzi Geza panguva inoi iye achirespecta Advocate Nelson Chamisa. Vari vakomana vari kutofaita kuti aiwa we want to retain our own Zimbabwe to square number 1. Ngoti dzema mafunguro enyu not kudi pamusoro pechitiko ichi zvitiko panapa zvatikuona kuti people now they are uniting Geza and Advocate Nelson Chamisa vachiti aiwa ndo vakomana vari kuona kuti aiwa ndo vanotipinza mukenani. Ngoti dzema mafunguro enyu not kudi pamusoro pechitiko ichi vapinda comment section medu musaona subscribe or like turn on the bell icon.